Rimwe gore mumwe murume aifamba achibva rwendo rwake. Zvino kwaive kwadoka. Achifamba kudaro akasvika pakati pemakomo. Kurudyi kwake kwaiva negomo, kuruboshwe kwake kwaivawo negomo. Kwaakatarira mberi kwaiva kuine rwizi. Zvino kwakaita rima rine mhindo. Kana tichitaura nhau yerima tikati rima rine mhindo, irima rekuti chinhu chiri padhuze neve kunyangwe 30 cm unogona kutadza kuchiona, munotodhumana. Rima rinoita serichabatika kuti herino rima iri ndo raivako. Ari mukati mwerima, ari mukufamba achienda rwendo, akanzwa inzwi raibuda nechekurutivi rweruboshwe rwake nechemusango. Inzwi iri raisheedzera richiti, ndakubata, ndakumenya, ndabva ndakudya. Ai ndobva amira. Inzwi ndobva rasheedzera futi zvikanzi, ndakubata, ndakumenya, ndabva ndakudya. Pakati pangu papera. Ari mukufunga kudaro, inzwi rakapamazve. Zvino nekuda kwemakomo anga aripo kuti kurudyi kune gomo, kuruboshwe kune gomo, pakaita maungira yainonzi pachirungu echo. Inzwi rikataura ka1 raizosvika kwaari rataura katatu kana karongomuna, ndakubata, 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 ndakumenya, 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 ndabva ndakudya, ndabva ndakudya, ndabva ndakudya, kudya. Akati ndaparara pano ndo pakaperera sarungano. Zvino zano rakauya mupfungwa dzake nderekuti no, ina handichafambi, ngandichimira panzvimbo ino kuitira kuti kana ndikaparara, zvichida pamwe ndinodyiwa kana kuurayiwa, asi kana zviri zvikara vanongozoonawo musoro nemakumbo. Kana ndaurayiwa pano hapashaiwo saini inoratidza kuti ndo pazvakaitikira pano. Ndobva amira. Akamira ipapo kusvikira kunze kwaedza. Kwakuma 2:05 nokuti usiku hwese inzwi harina kunyarara, rakaramba richingosheedzera. Dzakuma 2:05 akati aiwa, chiregai ndimboisebera mudhuze nemuri kunzwa pari kubva inzwi iri, ndimbonyatsoona kuti chii chaizvo. Ndobva aenda kufamba kwemunhu ari kutya, achinyahwaira. Ari kure ndobva adongorera, ndobva aona pane mupengo wakagara pasi pemuti, une zisaga remabhanana. Kurutivi rwake kune mututu wemateko emabhanana. Ari kuisa ruoko musagi obata bhanana rimwe. Paanoribata osheedzera kuti ndakubata, osimudza bhanana orimenya, oti ndakumenya, odya bhanana oti ndabva ndakudya. Iye ndobva ati ibenzi nhai. Obva ati
Nhasi ndauya nenyaya yandinayo, nyaya yekunonotswa in life, nyaya yekuvhundutsirwa muupenyu, nyaya yekutyisidzirwa naSatani. Wava nemakore mangani uchingotya? Wakangomira panzvimbo imwe chete uchiti ukada kuronga chinhu unovhunduka, hana inorova, hapana chinofamba. Ukafunga kuti uhodhe madomasi utengese. Usati wahodha so, unotongoona aora mupfungwa dzako, uri kuvhundutsirwa kuti hapana chaunoita chinobuda. Izvezvi uri kutotya kutondotengawo mota, nokuti uri kutya kuti ndikauya nayo ndinourayiwa. Kwedu kune varoyi. Akavata usiku hwese achingotya, asi ari kutya shumba isina mazino. Satani imbwende. Satani ishumba inovhundutsira munhu. Zvaunofunga zvese nezvaunoronga, ukatadza kuisa Mwari, Satani aripo pakukuvhundutsira. Izvezvi ndiri kutaura nemumwe ari kurwara, ari kutofungidzira kuti uchafa. Ndauya kuzokuudza nhasi nezita raJesu Kristu weNazareta, akafa akamuka, kuti hausi kuzofa nezita raJesu. Mereji iyoyo yakamira negumbo rimwe iri kuzununguka, iri kusheka, haisi kuzodonha nezita raJesu. Ibenzi riri kubata bhanana richiti ndakubata ndakumenya, ndabva ndakudya. Charo mabhanana, kwete iwewe. Iwewe haubatike iwewe. Iwewe haubatike iwewe. Uri muropa raJesu, wakatengwa nemutengo unokosha. Wakatengwa neropa raJesu, wakatengwa nemutengo unokosha. Haubatike. Ndauya kukusimbisa nhasi. Ndauya kukusimbisa nhasi. Ndauya kukusimbisa nhasi. Chii chaitika mwana wababangu? Ezekiel chapter 16 inotaura ichiti, pazuva rekuzvarwa kwako, kana riri zuva rekuzvarwa kwako, chikuvhu chako hachina kugurwa. Baba vako vakanga vari muAmori, mai vako vari muHiti, kwawakabva nekwawakaberekwa ikokoko ndiko kunyika yevaKenani. Kana riri zuva rekuzvarwa kwako, chikuvhu chako umbricod haina kugurwa. You are still connected. Chaita kuti nhasi urare uchivhunduka, chaita kuti ushaye rugare. Inhau yemweya yerudzi iri kuteerera ropa redzinza kwawakabva, riri kuramba kuti ndiani akambotenga mota kwenyu, ndiani akambotenga chigayo kwenyu, ndiani akambochata kwenyu, ndiani akamboita mari yakawanda zvakadai kwenyu, ndiani akamboita fuma akambotenga mombe kwenyu. Nokuti transport yekwenyu inozivikanwa nekwenyu chirei kana kuti sirei, inodhonzwa nemadhongi. Saka nhasi uchiti ukatenga bhasikoro chairo rinoswera rangofa beyond repair, asi iwo uripo zvako usina kana kukuwara. Mweya yerudzi iri kurambidza, iri kuti hauna kwaunoenda. Benzi riri kuti ndakubata ndakumenya, ndabva ndakudya. Asi nhasi ndati uzive kuti ibenzi rinonzi Satani rakabata pfuma yako, rakabata mbereko yako, rakabata mwana wako, rakabata future yako, rakabata utano hwako, asi rakakundwa. Bhaibheri kuna John chapter 10 verse 10 noti mbavha inongoya kuti ibe, kuuraya nokuparadza. Ibenzi rakangokumisa pamharadzano. Waane chinguva vakagara ipapo, wakangomira ipapo, hapana chiri kufamba. Benzi rinonzi Satani rakakumisa ipapo. Asi nhasi uno Jesu anoti kuna Matthew, uyai kwandiri imi vakaneta vakaremerwa, ini ndichakuzorodzai. Ndiri kukudana nhasi kuti uye kuna Jesu. Nhasi ndoda kuti uise zvese kuna Jesu. Jesu anoti isai mitoro yenyu yose pandiri. Uyai muture joko renyu muise pamusoro pangu. Mutore rangu joko rakareruka. RaJesu rakareruka. Ndere kungoti unoerenga soko, unongonamata nezita raJesu, zvinhu zvotoendeka. Nhasi uno unoda Jesu iwe. Unoda Jesu iwe. Unoda Jesu iwe. Situation yauri, ndoda kuti umbomira kushandisa mvura yawakapiwa yemuteuro haishandi. Ndoda kuti umbomira kushandisa dombo rawakapiwa harishandi. Ndoda kuti umbomira kushandisa anointing oil yawakapiwa haishandi. Ndoda kuti umbomira kushandisa chingori chirungu chete chinoti anointing water but yese imvura yemuteuro. Chirungu chete chinoti anointing oil but yese mafuta emuteuro. Ndoda kuti umbozvisiya zvese izvozvo. KwaJesu hakuna izvozvo. Kubva kuna Genesis kusvika kuna zvakazarurwa, hapana panombonzi uya nebhodhoro remvura kana dombo kana mucheka kana huku. Aiwa kwete. Murayiro waitaura kuti uyai neropa.
uyai nembudzi, uyai nemakwai nezvese izvozvo. Murayiro wakapfuura panguva yawo. Jesu akauya kuzouzadzisa. Chinhu chinonzi chinozadziswa chinhu changa chisina kuzara. Mazuva ano taakutenda. Enda undoverenga Acts chapter 15 verse 10 inokuudza kuti munoidzireiko Mwari muchiisa pamutsipa yevadzidzi joko rakanga richirema kutakura, rekuti nemadzibaba edu havana kurikwanisa kutakura. Asi isu tinotenda kuti tinoponeswa nenyasha dzaJesu Kristu. Panongodiwa kutenda muzita raJesu. Philippians chapter 2 from verse 9 to 11 inotaura ichitiyo, Mwari wakamukudza zvikuru akamupa zita rinopfuura mazita ose, kuti muzita raJesu Kristu mabvi ose afugame, avari kudenga nevari panyika nevari pasi penyika, kuti ndimi dzose dzipupure dziti Jesu Kristu ndiye Ishe. Panongonzi nezita raJesu urombe hunoenda, nezita raJesu imba inomira, nezita raJesu mwana anobatika, nezita raJesu mota inotengeka, nezita raJesu urwere hunotama, nezita raJesu BP inoenda, nezita raJesu asima inoenda, nezita raJesu HIV and AIDS inoenda, nezita raJesu cancer inoenda. In Jesus mighty name I pray, be healed. Dzikinurwa, poreswa, itirwa zvakanaka. Itirwa zvakanaka iwe. Itirwa zvakanaka. Ingotenda muzita raJesu. Mwoyo yenyu irege kumanikidzwa. Tendai kuna Baba, mutende nemwandiri. Ndini nzira nezvokwadi noupenyu. Hakuna anouya kuna Baba asina kuuya nemwandiri. Ndo masoko aJesu. Yamona ndaakukunamatira iwe uri kurwara zvino. Newewe une zviri kukunetsa. Ndoda kuti ungotenda, ungonyora kuti amen chete, amen. Kana uchigona kuwedzera unoti ndinogamuchira, I receive, amen. Ndakutuma mutumwa akabata munondo wemoto pauri, pasituation yauri izvezvi. Tenda chete. Mubhadharo wandinoda kuti undipe ndewe kutenda. Labona tsamanda, latipa ukusuku, shakuna tepe ya matsanda, litekwe shakuna mahangwe, lapepe na tsando. In Jesus name. In Jesus name. Mweya werudziyo ngaukusiye, mweya weurwere ngaukusiye, mweya weurombe ngaukusiye. Bata mwana iwe, bata mwana iwe. Imba iyo ngaimire nezita raJesu. In Jesus mighty name I pray. Amen. Thank you. God bless you. Itirwa zvakanaka. Ndo zvaunzwa nhasi naMwari ndiri kufamba ndiri munzira. Ndikati regedzai ndizviise kwamuri. Mwari ngakuwanire nyasha iwe. Usapindwa nemweya we-social media. Ukungoisa ma-likes kune vanhu vasina kupfeka. Uchisiya kuisa ma-likes kune zvinhu zvinobatsira mweya wako. Share, like, komenda. Mwari akuitire zvakanaka. God bless you.